nedzimwe nhau dzandasangana nadzo muzuva ranhasi. Nyaya yangu yandaona nayo mukati mevidhio ino ndeyabhuti Ginimbi. Wiri yavo iri kunzi yakarengwa. Inini pandazviona ndisanaenda mberi ndazviona kupage kwabhuti WellenceMujuru. Saka kune avo vanenge vadakuza confirm and conformity munoenda kunani kune page rabhuti WellenceMujuru ndo kwandazvionera. Vakanyora vakati Bhuti Ginimbi's family have agreed to use an unsigned will yesterday. Ginimbi's friend KitKat will be getting the Lamborghini. Everything else noticed, bracket, mansion, expensive cars, several businesses, bracket, will be put under a trust. Bracket, Bhuti Ginimbi trust. His father will get 10%, his sister Nelia-60%, and Juliet-30%. Ndobva wati apostrophe Herald. Skenini zvandaita manje ndamboenda paFacebook pekuHerald tichakuti kuHerald metigodza kuti vakanyora kuti chii zvose yekera ise yacho nhoroondo veHerald vanonyanya kunyora nhoroondo ndarishayiwa kuda ndaposhewa naro nhasi ndikaenda kuTwitter ndikashayiwa handizokuti ipeji ripi kudara ndiposhawo ndazviona papeji pani pabhuti WellenceMujuru ndobva wanyora kuti Herald nakushata tirege ndikozviverenga kuti ndo zvadii zvaitika. Asi manje ndiri papo manje vanhu vazhinji vangatibvunza kuti what about Rimo? Munhu wese because ainzi Rimo ndiye anga ari close nabhuti Ginimbi. Zvikanzi ko Rimo zvikana bhuti Wellens not mention. Saka regai atevere zvikwereti hake. Anti ari kukolekta zvikwereti here achirya. Rimo ari kuwana yake yekuzvikwereti. Zvikanzi Tata Richa said it the day G passed away kuti Rimo ngaabude mupicture achambozama kuba mari ndevamwe wavo. Vaifanira kungomuonawo ne1 Range Rover amana. That is when you realize kuti kuva right hand man doesn't make you one's best friend. Ko yezvikwereti yacho kana ichitokwana kutenga mairi maRange Rover anoda imwe yei. I believe akatotora imwe yakati one day true pamwe aitovawo chinamira hake. Rimo haarabirwe anika kukurumidza kwaanako. I don't know because I don't know Rimo. Zvikanzi KitKat ndianiko and asi anoshanda kumachokoreti ndevamwe kuti kune chokoreti inonzi KitKat niona manje kana mwana wanga azi kuti who is a KitKat. Ndakambotanga kuti who is a KitKat I don't know. Pane mapicture akambotenderera achinzi anga ari shamwari yacho uyu vari ndofunga kare vakapfeka mabody top anenge mavhesi avo vari kwavanga vari kuda vari kumakomo koko hara kuti vanga vari kupi kokoko nani nabhuti Ginimbi kuda ndiye KitKat wacho unorekwa ya I'm not so sure. Zvikanzi ko Rimo vedu surviving yekera vabhuti Ginimbi zvikanzi ende zvakaoma jeso idombo zvokwadi first time kuona minister mapererwa so first time zvokwadi taurai zvenyu minister ndiani minister of social media ndibhuti WellenceMujuru. KitKat from day one Juliet ndeupi? Zvikanzi Juliet the one akataura pafuneral elder sister. Zvikanzi big sister yabhuti Ginimbi ndochi zvitagwa nevamwe avo. Zvikanziwo zvakare nevamwe ko Rimo vanhu vanga vachibvunza Rimo I didn't see his name. Handiti ikoko kwacho kwavaona bhuti Wellens kwari kuti Herald. Nelia chaidiwa manje zvikanzi big time. Nelia ndiani ndiye his little sis. My brother should take notes. 60% iwe that's sweet kaidiwa zvemashuwa mani vaigara vese he was like baba kwari so the bond isina mubvunzo inangwani muzivi Nelia wachoni. Ndozati pana sisi vake vaibuda vachitaura singamboiti vachitaura how good he was kuvanhu nekwavari nezvimwe zvese vaitongoti vada. Saka uyu ungonzi wacho nomudoko andisingazoti ndeupi wacho iyeye. The trust somebody who will benefit from this. She can suppose to benefit the family. Ndevamwe wavo. Ko Clemens ke Clemens asozati ndi who is Clemens again? Anditi Clemens ndiyo waiva represented achitaura pa spokesperson kuda ndiye Clemens wacho yeye. Zvikanzi Rimo mudhara 10% here guys. Ginimbi gasadero boys must get 60%. Anyways not bad though. KitKat is Bhuti Ginimbi's best friend since day one. That's why apo walambo Rimo akabudikira izvozvi and
kuda kangoitiswawo ndevamwewo zvikanzi Daddy doesn't have future ndevamwe nekuda kwei adero zvikanzi une point yakato wadhisa ipapo zvikanzi nevamwe who are you to judge? Are you God? Nevamwewo zvakarangwa tanziwo ngaungaudzi kuti anzi baba havana upenyu hwakareba saka vanofanira kupiwa 10%. Why would you do that? Zvikanzi nevamwe kozodwa zvikanzi she was part of the members that agreed to the will, so I guess she is having something in the will. She said she will help the family to establish and run the hotel since she's already in that field. No interest at all in having a chunk of her own. So that when she broke up with the Ginimbi in 2018, they shared everything between them. So she has no part. Zvikanzi ko rich female cousin avapo say which one is the rich female cousin? And I don't understand. Zvikanzi King Father from day one, KitKat. How far Clemens? Sure ere ko Rimo sure ndanga ndagaya kuti chimutsa wafuwa zvaramba kana I don't know. Mamwe ndokubvunza kuti sikabudiki imba ngasina mwana here. Zvikanzi anaye anonzi Melo but ari kuna mom zvake. Zvikanzi no mention. Apparently ane mukomana as well, so they are not getting anything from their father's estate. I'm surprised. Zvikanzi usanyebe Melo mwana wazodwa not Ginimbi. Zvikanzi kuti Ginimbi had no children. Mukomana it was discovered as wake through DNA. No mwe asina kuitirwa DNA. Melo is Zodwa's daughter. Zodwa has 2 daughters from a previous relationship. They are aged 24 and 19. Havasi vana vabuti Ginimbi. Haikona kutaura zvamusingasivi. Ndatitangozo izvozvi. I think zvemwana izvi zvoda evidence because he never introduced mwana kuhama and close friends. Parufu pakatobvunzwa kuti kana paine akaitiswa mwana ngaauye ataura hapana kainda. Kana zvina kushata tikudzidzawo zvakare. Korimo comment section zvikanzi not mentioned vedwe chero kuti awanewo zvake kana boti exjapere. Zvikanzi I'm sure Ginimbi did more for him already and he must be a partner in the business. You think so? Zvikanzi I'm sure Rimo is a partner somewhere somehow. I believe so. He was the closest. He might have benefited more than a Bentley or Ferrari. Shekusha mota kana one. He wasn't the closest. It's been KitKat since day one. Masachi jokona ngechi pamwe buti Rimo aba kuda auto manager kuda ndo wakuita zvakuita havangambozo siwi kungonzi vangosiya ngonzi pambe minde muchibuda masho nomufamba muchite 1 to 1 2 zvokuita handiuno kuti zvinogona kuti I don't know asi ndongomva kuda vakashaiwa yororo kuti vanonyora tsamba vachidhinda kuti ndo manager kana kuti ndo overseer pamashoni vachiona zvese. We don't know mabasa evanhu ane mari akasiyana. Like I said Rimo hatimuzivi kuti Rimo who is Rimo. Zvikanzi nevamwe zvakare munhu wese akatingobvunza kuti Rimo ndo zvavanga vachingobvunza munhu wese izvezvo. Vamwe vakabvunza kuti kozodwa hadn't she claimed the state? She was there but she was there but didn't see what she got. Handiti whoa, I'm getting 30% no bread. Nevamwewo zvakare. Rimo ajambwa necomputer vedwe. Zvikanzi nevamwe vakambotamba saka Rimo ngaagare afambira zvikwedu zvacho zvese. Why vasina kumupawo kana Bentley zvayo? Zvikanzi why should he get anything because ishamwari inga he had many friends. Zvikanzi ko KitKat ihama yake here. They were friends for several years. Rimo ndowane 0 plus Ginimbi left a will. Saka Rimo ndadye zvikwedu simple ndevamwe avo. KitKat deserves. Zvikanzi yani munhu wese angariwaridi kuti why Rimo asiripo. Zvikanzi namwe who is Juliet? Zvikanzi sister. Oh, I thought he had one sister. Nevamwe zvikanzi he had 2. The one akataura uye neuyu waaida maningi waaigara naye. Mudiki waaida uya akandinakira zvokwadi. Nevamwe zvikanzi she's very cute. Remember there were 4, 2 boys and 2 girls. The sister that spoke during his and baby sister who only featured in his parties. Ndiyamo zvikanzi kuona ningi dzimwe hama hatiziwo. Amwe ndokuti gospel calendars digitals vaigamba mariro
mukuti DJ Towers vakapfeka jiyekera rekuchambinga maharafu yekera iri sei vasina kuita sei picture inasati kuona DJ Towers wakaoma zvakare zvikanzi I think it's better that way tipewo piki raKitKat tifambirane nevamwewo zvakare ava zvikanzi kaneni uwana see him I have always followed him kubva kare painsta anoshandisa sophisticated hustler handle yake aive achiti akanga achigadzira mafoni naBriginimbi vasingambogoni umwe akabata toothbrush umwe spirit zvikanzi tipewo akaunti yake uyu ndiye day 1 manje kana zvichinzi maday 1 ndiye watoriwa I loved that statement. It made me realize handina shamwari ini because hapana kana one who ever stood by me like that. If you search that, you will automatically see him with some big endeavor, but the account is locked. You have to request to be accepted. Ni vamwe zvakare. Vamwe ndokuisa picture yake kati achega tizume. There is the Rimo sophisticated hustler tinobva tamudi tadeo so ndo sophisticated vacho. I think ndio zvakare vakataura pafuneral vachitadza kunyatsotaura zvakanaka kuti if I'm not mistaken vachiti taigona kutenga mota tisina mari chida kunyatsa kugadzira mari toti takunogadzira mari iko zvino ndonatsa kuti ndofunga ndo KitKat wacho ini who else though. Zvikanzi honorable minister ndofunga ndezvepasocial media isu semhuri hatina urongwa uko nevamwe zvikanzi ameno Herald ndiambovhunza ikoko zvikanzi I hope avhunza Clemens. The richest family in Zimbabwe right now Papa Kadungure be boiling this season in Erari. Zvikanzi zoto question marks nevamwewo zvikanzi she will assist kurana vana vakawandisa vanga vachibvunza hai Mr. I'm not okay vapowachi. No one is talking about the money anga asina here mabank accounts abroad. How about Queens Odzwa nevamwe zvakare Rimo izodwa ko Rimo sister Ginimbi cute vapiwe but KitKat be affordable running around with the Lambo. Zvikanzi I think so until it's time to service the car. He can afford it. Musamuchikire henyu. He can sell it. Ukangodarika wotonzi mota ya G iyo kufunga ukakonde vamwe vamwe satizi muona manje saka vanhu vangu vataura zvakawanda hawo pamusoro pechii penhau iyi saka vanhu ngavazwa kuti KitKat ndiani naJulie ndiani zvakare ndo zvananyanya kuona nekuda kuzoti kosei patafambira nhau idzi kuti Rimo vasina kuwana chinhu ona manje wati 60% kuna sister 10% kuna baba zvigonyatsa kumeka sense zvikanzi yes baba vakura makes sense. I heard kuti ndibaba mudiki not real dead. How true is that? So that's his real dead vanhu vanonyeba zvikanzi ndo baba vake chaivo very humble vamwe zvikanzi bhozve kuti KitKat ndiye wataiziva kuti ndiye bhururu wemunhu hamene mafikizolo uyu akabva nepi kozodwa aufa zvikanzi koshali because obviously their business, their manager of business as well. The family would definitely decide. Wangu natanga mna kopire wewe goes kwa Facebook vedwe kuti verenga zvinhu tiziwo ndobva kuti Wellens vaposta zvakare vakati Ginimbi sidomboshava mansion will be renovated and turned into a hotel. Ndivo zvakare avo vari kuuya information but zvanzi by who tomborarawo mansion. I would definitely go to that hotel. The mansion was the mansion was a waste. Zvanzi too uda kuvata naBriginimbi vari kuseri kunoda kwei was about to say the same. It's what he liked. He built it for the love of his birthplace and he had the means, so it wasn't a waste at all. Moreover, the idea of turning it into what is very ideal. There are people who love secluded hideouts like that. Watch the space, you see it booming. Zvikanzi inga kumatopos Morara Roads ari pakona 1. Akazongora property value nekuisa grave rake pai. Otherwise it was a great investment. I don't know. I think that's the only option for the mansion. Comma details will how far. How do I book? Just wanna be there for December. We look forward into bus. I just want to say kuchamuka chipoko ikoko andizivi. Zvikanzi kopenia gas is how far. Zvikanzi no under the family trust. Nevamwe avo.
nakushata zvikanzi since Zodwa is running a travel agency, so she will highly recommend the mansion for accommodation. Vanhu vese vakutanga kuti tinosangana neghost. I don't know why vanhu vari kufunga like that. Tinosangana neghost. I don't know. Vamwe ndokuti zvakare tisati enda mberi kuti Wellens waposta zvakare vanga vakaipirwa close the source. Hamene kuti close source ravo ndiani kuda this time ranga siri Herald. Zvikanzi close source kuti Zodwa will be assisting the Ginimbi family in the running of estate or trust. She was present at the course yesterday when the will was read. No one has contested the unsigned will yet for the meantime. Hamene kuti kumbereko vachazocontesta here kana zvashata. So the meaning Mukuru had no child. Where is the child now? Call Rimo. He is now the permanent DJ of Dreams Night now. Minister ndakanga ndiri mukoti. Kana mabiga station apo anzi. Zvese ndikutaura zvedwe. Ndazviona kupage kwaBhuti WellenceMujuru. Kune ava vanda kuita cross reference to make sure ndokatazviona. So ndakati ndingova ndizveshewo tingozvitaurawo pano. Chakubata zvakare pachikamu chinotevera.